ndachotuzorori kubaba ndakukrosa kunokuda kunataka ndokutanga marekadeni ora chindimirira papo gam yes mira ndikufanira in a few minutes gamde chituswa hapana kwaswa bazi ndinozonga mufeni serious kupara mbuide vanesvanga tondibvunza kuti ko gama ari kupi ndikatoda handisizoziva kuti ari kuita sewo wakatora lift swadzoka rini masana kevapo ari paakamimirira pachike muriseva murisenda beta oraisa ndokona kuti udzoka rini after 2 weeks. Yeah. Ndikatombozorora. Iripo. Sorry mkwata akura. Nombera wangu kone 2 minutes. Okay. Yeah. Murisenza. Nambra ndimu manyane. Autograph yatese. Nice one. Boy. Sasa ndaida ngobvunza kana zvamukuronga zvevhalere zvekwaitira something. Mukomo wangu. Vhale inotoemesera. Amara achimugaya idea zvimaruwa zviriko zvikaiswa mari izvezvi ndona intaneti yacho yese yakazara munhu wese ari kuwachida zvawandirwa idea ipi chaicho nditombopisa brain inanda apa ingaingochiyaisa suggest please don't take it personal kana kuti chichichi okay aingoti kuoffice uko vanhu vangu vachichemana system chokudaro vangu vachichemana usingaiti saka nandichita mheno kana mukakwanisawo kana kuenda nawo kana pabiography apo opposite KFC panonzi pachamwari complex anoona pane shop inonzi the perfume shop iva mungu atengerawo perfume because office yese inogara chichema nawo izvezvo vanhu vari kufara kuti munhu aswewo basa ndotombozvinzwawo ungochiti unoziva kuti approach unotanga waofenda munhu idea mananayo munhu wese muupenyu anotoda perfume pochitika manje vanhu vacho wawanda manje unorohwa imwe aiwa apo maizvo panoitwa maoriginal vane maperfume maoriginal for ladies for men for chii saka haisi kuti ndaiuya nayo seidea kuti muite vhale even generally kana ingori original ndikatofambira nyaya ese ipapo munhu wacho ndakutoa munhu angada kuti aite apane anoshaya even nevarume unotozoona kuti mukaendapo iripo please don't take it personal iripo mkuru all right